Right, streets social media manoswera nchiona kuti zvikufamba sei. Ndine nyaya yema streets yandoda kuti ndimbokuradzai video randinaro randoda kuti ndikuratidzei. Imonyorawo comment section kuti munofungei, but this video kuchechi zvako ndezvemweya, but prophet havasi vanga vakunyanya deepisa handiti. Video rachona ndoda kuti murione after this video I'm making handiti. But chokutanga, if you are new, such a subscriber on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe. Please subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Ragan Science TV, and all our social media handles. Mamwe eseka unongono follow ipapandidi. Ntito zurudi muri ya Zimbabwe, kwese kwa muri kumativi mana. Ayo, vangani vanoti anko, pota mchiti pa Zim Celeb Gossip. Ayo, kada mchita Zim Celeb Gossip, ayo wapana pa Saint TV, ndo basa redu. So all you need to do is to kutuza ku comment section, what do you think about us? Tipote chikukandre chimotori, chitika masisani. So paneka video kari kutrenda, kavamo madzibaba vari kuprofitwa na profita. Kandoda kuti ndingendiri ndinokuratidzai zviri kwere zvekuudza kumunhu kuti baba vako muroi, kana kuti mai vako muroi, kana kuti tete vako muroi iwewe. Hapasi pakanyanyo dhipiswa here. Aiwa, hande munozvionera kavideo kari kutevera, iwonyora comment section kuti what do you think about this video? What do you think? Don't forget to share and to like this video. From Uncle Saint, the only Zim uncle, Chandra Jamela, Gotwe, Mbamana Mama Nchiti, much love and God bless. Wandaona akakara kuberi asina muona kafani ndikasande baba wako siwa kuti ndi baba wako baba vari kupi terera murume usarwadziwe baba wako iwe ndo chamakuva chevadhara vembinjiri chaidzo kwete hafu mbinjiri asi mbinjiri mudhara wako iwe nyakubereka kuti uzive kuti aiwa zviri kutaurwa mudhara ane mbinjiri chaidzo ndoda kupinda pakati pomusha wakaberekwa iwe pachako wakarema zvokuti kuzonamata wanga wakagona asi unoziva kuti ukatenda mweya uchishopa ndakakuziva ndakanga wako 4 rooms nekitchen makoresa uchidrive triangle inokuziva zvichava nokuziva uchingodrive chete asi hapana chaibuda kana poka kuti okumazuva ndopauri chandoda ungotendawo mwari ndechekuti ndakanga wakawo nekitchen ndinotenda shewangu ndozvandogara nchitaura ndanzwa unochidura matambudziko